vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. So pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanakomana. So akanditumidzira WhatsApp voice note yake ndanga ndisati ndakwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichiitaipa app, saka ndichange ndichizokupai iri narration. So voice note iyo yakanditaipira iye ainge akati, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini yangu nyaya yakamira sekudai. So pandakauya kunoku kuSouth Africa zvakazoitika ndezvekudai. So ndakabva ndazoenda one day kutavern neimwe friend yangu. Zvino takati tichibvako kutavern kuya takabva tazosvika pakuita bonde inini neshamwari yangu. Inini ndiri munhurume, shamwari yanguwo iyewo munhurume, but kumusha uko ndakatomborora. But izvi zvakazoitika ndava kunoku kuSouth Africa. Zvino zvakati zvadaro ndo pandakabva ndachizotanga manje kupota ndichisangana nevarume pabonde vachindipa mari ende ndichidanana navo varume ava. Saka zvaizvezvi ndine umwe uyo wandiri kufambidzana naye. Murume uyu iye mupurisa, anopota achiuya kumba achiita bonde neni obva andipa mari. Zvino dambudziko ravapo nderekudai. So ndava kupota ndichinzwa pain, ndinopota ndichinzwa pain uko kunzira kunobuda netsvina. Zvino ndinoti kana ndikataura naye, kana ndikamuudza kuti apo paunenge wapedza kuita bonde neni ndinozosara ndichinzwa pain, iye anobva anditsamwira, obva anditi iwewe ndinokuuraya chete. Ende nguva zhinji anoti kana adaro anobva azouya futi kumba kwangu usiku, obva andimanikidza kuti ndinge ndichiita bonde naye even though ndinenge ndichinzwa pain kudaro. Chimwezve chava kuitika ndechekuti handisisina mafeelings, ndo dambudziko randava naro. Ndinoshaya mafeelings kunyange kumunhu wandinenge ndichitonzwa kuti uyu ndinomuda, but handizivi kuti why ndisingawani mafeelings. Ndiyo nyaya yangu iyi. Ndinokumbirawo kuti ndinge ndichibatsirikana kuti pain iyi yandinopota ndichinzwa kana murume uyu apedza kuita bonde neni, pain iyoyo ingapedzwawo nei. Kana mukandibatsirawo ndingafara chaizvo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Saka iye ari kuti hanzi paanorara neboyfriend yake hanzi ndinonzwa pain. So ngatimubatsireiwo mwanakomana uyu mucomment section. Plus nyaya iyi yekuti anopota achithreateniwa, oita sei mwanakomana uyu? Odzokera hake here kumusha? Because murume uyu kana ari mupurisa zvinoreva kuti pfuti anenge ainayo. Mapurisa emuno vanogara vaine pfuti. Zvimwe kuda mupurisa uyu anozotosvika pakutomuuraya. Oita sei mwanakomana uyu ange achivawo pasafe position? Ngatitaureiwo naye mucomment section. Zvakaoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda ndichiita basa rekutengesa muviri wangu kunoku kwandigere kuprovince kuno. Ndiri kuraramirawo ndiri muno muSouth Africa. Ndikuda kukuudzaiwo nyaya iyo yakamboitika. So isusu tine chistreet chedu, tingangoti chistreet ichi it is almost downtown, but downtown yacho manje unenge wava kuda kuenda kumasuburbs. Saka kunzvimbo kwacho uku kunogara mastudents, a lot of students. Unenge wabuda mutown in another direction wava kunanga kumasuburbs, ndo paunobva wazopinda mudowntown umo matinogara. Saka street iri rinotozivikanwa kuti istreet revasikana kana kuti vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo. Takasangana, kune maCongolese, kune vakadzi vekuGhana, Nigeria, kune vakadzi vekuZim, Zambia, Malawi, zvekare nemaSouth African. But maSouth African awo atinoshandidzana nawo, maSouth African ava vazhinji vacho vanenge vari vana vaya vekuti
vanenge vakabva kuma-provinces avo vachiuya kuuniversity, because muno mutown mandinogara mune university iri padhuze. Saka vana ava zvavanoita ndezvekuti nguva dziya dzekuti vanenge vasina kuenda kuchikoro vanenge vakatomirawo nesu mustreet vachitengesa. So maprizes edu akangosiyanawo, hatichaji kufanana. Zvino zvakazoitika nerimwe zuva ndezvekudai. So musi wacho iwoyo kwainge kuri very dry. Ndakatorawo cheya yangu, because ndo zvatinoita, unotora cheya yako obva watonogara zvako panze. Sometimes unenge wakangopfeka kana jacket refu muzasi umu unenge usina chaunenge wakapfeka. Kana ukaona motikari inenge ichidarika obva wasimuka obva wavhura jacket riya, kana kuti kana ukaona munhu anenge achitofamba netsoka unosimuka zvekare kana kutomuaprocha wakamuvhurira jacket riya. Saka kunogara kuri busy macontractor zvekare nevarume vanogara kumasebab vanenge vachidawo kungopedzwa nyota dzavo. So musi wacho iwoyo ndingangoti kuda tainge tingori 4 vasikana I think, but takazosara tava 3 because umwe musikana uyu wekunigeria akazongotanga kungoti musoro wangu uri kutema. I think kuti ainge atoriwo mwari wake, because akangoti achingoenda kumarooms kwedu achinonorara. Ndokubva ndasara ndiri inini nevamwe vasikana, takazosara tiri vatatu. Inini ndini ndega ndainge ndiri muzimu nevasikana ava vaviri. Ende chinondirwadza pavasikana ava, ivo kana ndakavatarisa ende chinondirwadza pavasikana ava ndinoti kana ndakavatarisa ndinoona munin'ina wangu, because ndozera rimwe chete nemunin'ina wangu. So zvakaitika ipapo ndezvekuti pakabva pazosvika umwe murume aiva nemotikari yake yainge iri hombe, kusazoziva zita rayo motikari iyi, but yaiva hombe, motikari dziya dzinodhraivwa nevanhu vane zvinhu zvavo. Murume uyu akabva andinongedzera, ndokubva ndaenda pamotikari pake. Akabva ati ainge achindida because ndiri mature, because ndati kurei, ndine makore 43. Akabva ati ainge achida inini since ndiri very mature. Zvino ndakati ndapinda mumotikari make, because akati ainge asingade kuti ange achipinda kumarooms, akati it's either we can go to the hotel kana kuti kumba kwangu. Ndokubva ndagara kumashure kuya. So akati ava kuda kunodhraivha ndopaakabva azoreceiva a phone call, ndokubva ataura nemunhu uyo waainge achitaurirana naye. Then ndopaakabva azovhura zvekare windo rake, ndokubva azonongedzera vasikana vaya vaviri maSouth African vaya, akabva avati vange vachiuya. Vakabva vauya tikabva tagara tiri vatatu kudaro kubackseat. Motikari yakati ichirohwa, murume uya akabva azoti ainge asingakwanise kuti ange achienda nesu kuhotel sezvatainge tawirirana apo patainge takwira motikari yake. Akabva ati kwatiri tainge tichifanira kuti tinge tichienda kumba kwake. Akati kumba kwake uko tichazonowana takamirirwa neumwe murume. So ivo vari vaviri vainge vachazotichinjanisana pautatu hwedu, umwe neumwe achiita bonde neuyo waanenge achida kunzwa kuita bonde naye panguva yacho iyoyo. Akabva ati awa ainge ari maservices eusiku hwose. So takabva tabvumirana nazvo, sezvo iye ainge ati aikwanisa kuzotiwedzera mari. Tikabva tati no pressure at all. Motikari yakarohwa kuzonosvika tichinopinda mune imwe estate. So takati tapinda muestate Meimwe, ndokubva tananga kumba kwake. Imba yacho yainge yakanaka sei, apa yainge iri upstairs. Then takati tichinopinda mumba muya takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda upstairs, because umwe musikana watainge tiinaye muSouth African akatobvunza kuti nhaiko munhu wacho uyo wamati ishamwari yenyu uyo watichawana akatimirira aripi? Iye akabva ati he is coming very soon. Ndokubva ati tinge tichienda upstairs. Takabva tazoudzwa kuti patinenge taenda upstairs tichazonowana imwe room inenge ine door rinenge rakavhurika, ndo mataifanira kuti tinge tichinopinda imomo. Ndokubva taenda upstairs. Apa vamwe vasikana vandainge ndiinavo vaiva nezvivindi sei. Ndokubva taenda upstairs paya tikabva tanoona kuti paiva neimwe room yainge yakavhurika, but chakandinetsa manje ndechekuti door racho rainge rakapendwa yellow, ende aka kainge kari kekutotanga kutoonawo imba
inenge ine door rinenge rakapendwa neyellow, because ndaingoziva kuti kazhinji madoo emumba anongopendwa kuti white kana kuti anenge ari ebrown, but iri rainge rakapendwa yellow. Tichinopinda murumu umu takabva tazoona kuti ndo mainge muchirakidza kuti ndo mubedroom make murume uyu, but maiva nemibhedha miviri. Takangopinda zvedu tikabva taona kuti kumadziro uku kwainge kwakapendwa zvekare nekala yeyellow. Vasikana vaya vakabva vatotanga kutoseka, vasikana vaya maSouth African vakati color blocking yakadai. Ndokubva tazokurura nhumbi dzedu, sezvo ainge atiudza kuti taifanira kuti tinge tichikurura nhumbi dzedu but tisagara pamubhedha, tingoramba takamumirira. Takakurura nhumbi dzedu paya, ndokubva tamumirira, ndokubva achizouya manje, but akauya ari oga. Paakauya ari oga, umwe uya musikana akabva amubvunza kuti ko munhu uya aripi, ndokubva akiya bedroom door rake akabva ati auya atoti haachakwanisi kuuya, akabva ati never mind, ndichaita bonde nemi muri vatatu kudaro, ndichange ndichizokubhadharai the same amount that I was going to pay you anyway. Tikabva tati apo munhu 1 tinomukurira, hatingamboneteswi nemunhu 1. So iye akabva azonorara pabed. Paiva nekamwe kabed kainge kakaita kasingle bed, but chaindinetsa ndechekuti kamubhedha akamukoma. Takazoti later on ndakazoona kuti mubhedha wakatoita zvekutovakirirwa, munhu ane mari shuwa munhu kuita zvekuvakirira mubhedha nezvitina. Then pamusoro pacho painge pasina kana mattress or anything, paingova nemachira awo ainge akangovhara mubhedha iwowo kuti tisaona kuti mubhedha uyu wainge wakaita zvekuvakirirwa nezvitina ukatoplastiwa zvekare ukabva wapendwa nekala yeyellow. So takazoti tanzi tinge tichienda kunorara pane umwe mubhedha wacho, iye ndokubva amborara kwemaseconds aripo paya. Ndokubva achizouya manje akabva azorara pakati pemubhedha, ndokubva atiti isusu taifanira kuti tinge tichimukurura nhumbi dzake zvekare titange kumubata-bata. Saka umwe ndiye ainge achimukisa pachipfuva, mumwe achitambisa sikarudzi, mumwe achikisana naye kumuromo. Mukoma bonde rakazonosvika pakunorohwa, asi murume uyu ndingangoti akangoita 1 round chete. Akarara neumwe musikana wacho muSouth African uyo ainge akaita wechidiki, akangoti achingonorasa mbeu, munhu ndokubva atanga kuridza ngonono. Zvino takazoti munhu uyu aridza ngonono, munhu uyu patakaona kuti ainge oridza ngonono, nesuwo takabva tafara, ndokubva tangorarawo pamubhedha ipapo tichiitira kuti tinge tichizomumirira kuzosvika azomuka. But mukoma takazoti tichinomuka mangwana acho makuseni, manetero acho atainge takaita, tainge takaneta zvisingaiti. Apa iye makuseni akatimutsa kuda zvikuma 4, akabva ati within 30 minutes tainge tichazoya tichizotorwa nadriver over azonotidropa. Saka akangoita bonde neumwe musikana uyo ainge akaita wechidiki. Isusu haana kuita bonde nesu, but mukoma ndakamuka ndichinzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kwainge kwakashama, ndichiita sekunge munhu wacho kana kuri kunzi munhu akauya akaita bonde neni, ndingangoti sikarudzi yake kuda yainge yakatokura kutoita danda chairo, because ndakatomuka ndichitonzwa kuti kuzasi kwangu uku kwainge kuchipinda mhepo zvekare. Ndainge ndichirwadziwa zviya zvekuti ndainzwa kuti uku kwainge kwakatsemukira, ende ndakazotoita mazuva ndisingakwanise kushanda because ndainge ndanyanyisa kurwadziwa. Saka kusazoziva kuti usiku hwose kuti takarara tichiitwa bonde nezvikwambo zvake here mundara uyu. So nguva yose iyi ndainge ndisina kunotisa kuti umwe musikana uyo wataiva naye iye akatitaimira paya patainge takarara, ndokubva atanga kusecha mumba mavo baba ava, ndokubva azowana imwe ring iyi yairakidza kuti iyo yaiva nekadiamond, because kaiva kari kadiki kari keblack, ndokubva aba zvekare neimwe necklace yainge iri yegold. Azoti tapiwa mari dzedu, asi chinotinetsa kusvika muzuva ranhasi ndechekuti mari idzi handimbooni kuti dzakashandei ini, because takapiwa ma9,000. Kumba uko ndainge ndakanzwa muchembere vachiti kwaiva nemunhu ainge achitengesa mombe yake, saka mombe yake iyi iye ainge achiidira 6.5. ndokubva ndangoshandisa mukana iwoyo ndikabva ndatumidzira mari iyoyo kuna muchembere, but mombe iyi mukoma yakangoti yangounzwa pamba ndokubva yatofa. Saka zvakangofanana nekutongoti ndakatongodonita mari yangu
ava vasikana ava vakatongotenga zvavo malabels avo, but umwe uyu manje ndiye akabva azotanga kurwara, nanhasi uno anorwara, anochururuka discharge. Munoona isusu vanhukadzi tinowanzokubuda discharge, but uyu musikana uyu anoita zvekuchururuka discharge. Ane nguva yekuti kuzasi kwake uku kunoita sekunge kunenge kwavhurirwa tape yedischarge. Discharge yacho kana ichibuda mukoma inenge ichiita kupfungaira chiutsi like steam. Discharge iyi painobuda mukoma inenge ichiita kupfungaira chiutsi, saka kusazoziva kuti chirwere chakaita sei chiri kumu, saka kusazoziva kuti ko chirwere vani ichocho chinoita kuti uburitse discharge inenge ichiburitsa steam. Munoona sezviya zvinoitika makuseni kana ukanoita wet, kuti wet yako inenge ichitobuda zvihutsi, ndo zvinoitika izvozvo, and discharge yacho inotobuda kutoita kunge wet, apa inenge yonhuhwa sei. Nanhasi uno mukoma ndo challenge yaari kungosangana nayo musikana uyu, zvekuti kunyange kushanda chaiko zvatongovawo zvenharo, but iye anogara achicomplaina achiti avo maclients vanenge vamutora vanozocomplaina nekuda kwekuti discharge iyi inokwanisa kungoti paya paanenge achiita bonde neclient, discharge iya yobva yabuda, apa inenge ichinhuhwa, apa inenge yakaita imwe white ichiita sekunge mukaka wakakora. So ndo challenge yaari kusangana nayo. Kana variko vanhu vanokwanisa kumubatsira musikana uyu, please ngavange vachikupai manumbers avo, then ndobva ndazovabata. Neniwo ndinotonzwa sekunge ndinoda kuti ndinge ndichigezwawo minyama, nekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kungorota. So pandinorota mukoma ndinobva ndarota umwe murume anongouya kwandiri anenge akabata sikarudzi yake obva andimanikidza kuti ndinge ndichirara naye. Asi chinondinetsa ndechekuti sikarudzi yake iyi anenge akaita yekubata mumaoko, inenge isina kunamatira pamuviri wake, anenge asitorina sikarudzi. Uku kwake uku kunenge kuine sikarudzi yemunhukadzi yake, anenge akaibatira mumaoko obva atanga kundiita bonde zviri very rough nesikarudzi iyo yaanenge akabata. Saka ndava kutya kuti zvimwe kudawo discharge iyi iri kubuda musikana uyu maybe ichazobudawo pandiri. Ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu vedare. Ndizvowo zvandakasangana nazvo izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi musikana uyo akazotitaimira takarara. Hanzi iye akati akazonofukunura magumbezi akabva aona kuti mumba umu mubhedha wacho wechi2 wainge wakaita zvokuvakirirwa. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi uyu umwe musikana uyu watinoshanda naye, hanzi iye ava kuita discharge yekuti inobuda kuita kunge mvura, kuita kunge tape yavhurirwa mvura. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.